vakomana vaivembotaura mashoko ekuti aiwa SADC icho yachigadzirisa the dispute, icho yachifambisa nhau kana dziri dzeGNU kana mafresh elections munyika yeZimbabwe. Vakuuya vachizoopposa zvavaitaura muri yeZimbabwe. Asipere mushe toona kuti mukomana anonzi Zvo aiwa dei akanga ari pachena ka vanhu vaimbomurova. Sabeda mashoko amudai taura muzara nhasi ndobva wasubscribe like kuti on the bell icon. Gore rese rakapera nezuro kusvika maelections achipera. Zvo aiwa aiti aiwa ED Mnangagwa anotonga zvisizvo. Muzara nhasi aiwa achitaura the opposite. Anotaura mashoko okuti opposition members wake up. 3/4 of your leaders are on the payroll, not genuine opposition. Ask yourself why. There is always a coup after elections. New parties form. Presidents are ousted. Don't suffer for selfish leaders. Join ZANU-PF or church to save yourself. Only fools think power is handed over like car keys. Democracy is a myth. Even the US supports Israel's genocide in Palestine. Thousands died in our struggle. Where was democracy then? ED must lead Zimbabwe beyond 2040. Ndo mashoko anaitwa panapa na Zvo anopodza mashoko aitaura. Tinoona kuti Zvo aimbochanda achiti aiwa mutungamiri wenyika anofanira kustepa down, noda kuti ana kuelectoral zvakanaka, but izvezvi ava kusaidi kuya manje achidzokera akuti aiwa hakuna chinhu chinonzi democracy. Isusu ZANU-PF inofanira kutonga ichita zvainoda imangonyarara. Mashoko ariyataurwa naZvo. Tudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pemashoko ake aiwa mashoko abata vanhu. Ina kume section medu saka unosubscribe kulike, so turn on the bell icon.